Munotondera paya tiri kuguruve. Nhau ndiyoyo yemurume akauraya mudzimai wake vaakuramba kurambwa. Munotondera zvakare paya tiri kumhondoro. Mukadzi akabaya murume nebanga. Chikonzero vanga vabata mumwe mukadzi aine boyfriend yazvabatwa paWhatsApp. Nhasi uno tiri mubindura. Tine nhau yemudzimai anga ane makore 24 akanwa mapiritsi akazviuraya. Mushure zvakare mekunzi vainetsana nemurume achinzi ane mamessages ainge achibatwa mufoni zvikazopedzisira zvaakuita kuti pange pachifiwa. Rudo ndimashingise, rudo ndimaurayise. Ndiyo nhau yatiinayo zvakare inosuwisa. Tiri muMashonal Central Province kuBindura. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Regai tikupei chirongwa chezuva ranhasi, asi vepamusha havana kusununguka kunge vachitaura nenhau yekuti vari kutya kuramba vachiripiswa naNatezvara. Mwanasikana ane 11 days ari mumochari. Vari kuramba kumuviga vachiti vakwasha ngavatanga vabvisa mari iri kudikanwa naNatezvara. Ndinonzi Victor Chikarangu. Tiri dambudziko raitika muno mumusha meBindura mustreet inonzi Shingirai. Nyaya iripo inyaya yemudzimai akanwa poison mashure mekunge paita marital differences nemurume wake. Zvakadaro izvi idambudziko rakatiwira, asi semhuri tikangotiwo aya zvazvadai chirega tichizivisawo vabereki vane vanhuwo varidzi vemunhu. Saka murume wemunhu akananga kumasvingo kundova ndokuna sekuru vaimuti uya kuno titaure nyaya iyi. Ndokubva asvika ikoko, sekuru ndokumutora ndokuenda naye kuMorgenster. Akabva aine mari yaikwana zvokuma 400 yaaitarisirwa kuti vaigona kunowiriranawo voudzwawo zvekuti vaite. Asi vasvika ikoko mari haina chayakashanda, yakangotorwa yese nenzira dzaasina kunzwisisa. Asi munhu akanga aine zvaimuremerawo pahana akangoramba achishingirira kuti pave nekuyanana, sezvo kwakanga kuine munhu akanga akachengetedzwa mumochari. Pedzezvo akanzi chidzokera unotsvaga mari, ndokuuya kuno kuBindura ndokunzi tumira mari neti 150 kuye vanhu 5 vachayananisa nyaya iyi. Asi pavanhu 5 vataitarisira kwakangouya vanhu 2 chete. Zvinoreva kuti hatina kugutsikana kuti ko zvino zvatakanga tatumira mari yevanhu 5 kwa 2 ava ndo vakanga vomirira here vanhu 5. Zvinhu zvakatibata chose. Asi sevanhu vatakanga takangoremerwa takangozvitambira tikati chiregai nyaya iyi ingoendeka nokuti toda kuyanana pakati pedu, mhuri yedu neyaVanatezvara. Saka zvadare izvi ava vakauya vakazoti ivo chiendesai, ngatichiendai kwaseke kunova ndiko kuna Namusara pavana. Tasvika ikoko vanhu vakasikotaura nenyaya iyi, ndokubva ivo vasipesera vatora nyaya iyi vaiendesa kuna mai Musara pavana. Ndo pakazosvika nyaya iyi yakunotaurwa vekwaseka vakatosvika pamombe 7 dzakanga dzachajwa kumasvingo, vakawedzera dzimwe 2 kuti dziite 9. Zvichiratidza ivo kuti zvikabva zvatiremera kuti vari vanhuwo vane mwoyo wekubereka. Mangadai vari vanhu vakaiziva kuti kushushikana kuri kuita mhuri nekuomerwa kwakaita mhuri kuti iwane mombe 7 vanga vaifanirwa kuve vaine pfungwa nemwoyo unoda kuti zvivatirerutsire. Instead vakatowedzera dzimwe 2 kuti dzive 9. Saka zvinhu zviringotushungurudzawo kuti dai vanhu havangoitawo kuti mufi avewo nekuzorova, avewo azorodzwawo murugare pane kuti aramba akachengetwa kuchipatara nokuti rorazwa rechi11. Saka taingotiwo vakuruwo venyikawo vazvionewo, vapindirewo mutemo uitowo kuti pave nerugare pakati peNatezvara neMukwasha, nekuti zvimwe zvacho vakutoita hold the family at ransom, nekuti vanhu vakutova vachityisidzira nekuti
pano pamusha hapazokwanisa kugarika kana mwana wacho chaiye vanogona kupfuura. Saka zvinhu zvokuti mhuri yakutoshushikana zvokuti panhamo iri pano hapasina rugare zvachose. Asi iye Mushakabvu akafa sei? Mushakabvu inini hangu ndine munhu ndinowirirana nemurume wake. Ndakambopfuura rimwe rezuva vaingo munoziva mudzimba umo chakapfukidza dzimba Matenga mune zvidikidiko zvevanhu zvinongonetsawo zvokuti vanhu vaidai kuri kunziwo mukadzi asina kuita shungu kana kuita hasha angadai ari munhu asina kuenderera mberi nekuzviuraya. Asi ndaingoona semarital difference anongoitika like in any other house inongoitikawo pakurarama. Ini ndonza mai mandishoni ndogara pa 619 ndodawo kutaura maererano nedambudziko riri panext pangu pachamunoro. Taurai zvakaitika ndezvokuti zvakaitika ndezvokuti mukugarisana takagarisana zvakanaka, asi zvinhu zvinongoitikawo mukusawirirana kwevana vedu, asi takagara zvakanaka nemurooro wedu, hapana chakaipa. Wakangoda kunetsa ndobva tati aiwa zvakaipa handina kuona chakaipa. Musi wazvakazoitika inda ndakarara hangu, ndakazonzwa kuti azonwa mushonga akaenda kuchipatara, saka handina kuona kuti zvakafamba sei. Asi tichigara zvakanaka nemuroora nemwana wedu, akangotsaudzira tobva tati aiwa apa padai pakaipa taso. Ukandoda kupa kuvana vedu ndeyekuti kana matorana nevadzimai enyu garisanai mune zvakanaka. Kana matadza kuwirirana motora vanhu vechikuru vokuyananisai mugarisana mune zvakanaka, ndokuti tigarisanewo mune zvakanaka. Neso vabereki tonzwa kufara kana muchigarisana mune zvakanaka. Hatingadedi kupinda madetails ekuti yakafamba sei, asi nhau ingoripo ndeyekuti pane mudzimai wepano pamusha anonzi akakomita suicide akafa. Hatisati tawana hedu zvikonzero zvokuti chii chakatora nzvimbo, asi dambudziko razouya guru nderekuti vabereki vemufi havasi kuda kuti vamutore kumochari. Vari kuti aiwa tangai maripa makunun'unu emari dzavari kutaura. Mari dzakabviswa hongu, asi havasi kugutsikana nemari dzacho. Pari kunzi pakamboenda 800 here. Makuhwa ataakushandisa nekuti ivo vepamba pano varamba kutaura nesu vati aiwa isusu hatina zvatingakwanise kutaura nekuti mukadaro chete munenge matipinza panguva yakaoma nanatezvara. Naizvozvo hatina kukwanisa kuti tiwane information yakakwana, asi information yatinayo ndiyoyo yekuti patone 11 days mudzimai ashayika ari ngori kumochari. Vari kutaura kuti aiwaka hatisi kuda kumuviga kusvikira mabhadhara mari dzavari kuda. Tinonzwa kuti mari dzakaendeswa hongu, asi vari kutaura kuti haisati yakwana. Zvichida muchirongwa chinotevera tichagona kuzokupai nhau izere. Tataurawo kana mukova chatinzwa kuti anga akaroora here kana kuti vakutoti chiroora munhu afa. Hatizive kuti zvinofamba sei mhuri yeZimbabwe. Ndiyo nhau iripo, ndiyo nhau iri kuitika muno muBindura. Mhuri yadumbirwa, vaomerwa, havachazive zvekuita, nekuti zvakaoma sei kuti mugare muchiti munhu ari kuchipatara. Naivo vanhu vanouyawo kurufu vakawandazve vanoda kudya rufu, moramba makaruchengeta mumaoko. Kana takwanisawo zvakare kutaura naNatezvara, tichada kutaura navo tinzwe kuti nhau yavo yakamira sei, chii chavapa kutsamwa kusvika ipapo pekuti vanoramwira mwana wavo muchipatara. Naivo mazuva ano aya ekuti magetsi agara anoenda musine nguva, zvinonetsa manje kuti munhu arambe ari mumochari. Naizvozvo tikakwanisawo kuvabata
vatibata tichataura navo tinzwewo kuti vari kuti kudii nenhau yakadai so mwana kandeWavo chachitunhaka ko vanogoda kuramba vachiomesera chitunha kuti zvaita sei mhosva inoripwa kutaurirana kuriko ndo nhau dzinofanira kuendeswa kumadzimambo otonga kana paine zvinoudzwa mukwasha kunzi aite oita izvozvo nhau yogadzirika zvino kana yanyaya yekungoti taitione tiri kuda mari tinogara isusu veruzhinji tinopedzisira taakufunga kuti hwahundyire chii chakuita kuti vade mari munhu afa. Tinonzwa zvakare kuti vabereki vari kumasvingo vanhu vemasvingo madirei kudaro ndakanzwa kuti kana roora rekumasvingo rinopisa sei. Saka izvezvi zvakutibudirawo pachena kuti aichokwadika kuti ndo zviri kuitika nekuda kwekuti kana vanhu vaomesa mwoyo kudaro vasingade kuviga hama yavo zvinotipa mibvunzo kudarika mhinduro. Vamwewo vatataura navo vasiri vepano vakutotaura kuti kuzvichida pada vabereki vanogona kunge vachiziva zvavakaita kumwana wavo vachiitira kuti vagozopfuma kana mwana achinge ashayika. Vanhu vanozotaura pane pakawanda nekuti tsika nemagariro zvinosiyana. Kana maita zvinhu zvine mibvunzo zvinopedzisira zvakuita kuti mibvunzo yacho inge ichiwanda. Naizvozvo ishuviro yedu yekuti muri ichagadzirika vachanzwanana nekukasika mufi azorodzwe. Ndiyo nhau yatanga tinayo muri yeZimbabwe. Ndofunga ndingade kuratidzai zvakare mama wamuri kuona avo vakagara apo avo mwana vakabereka ndiye mwana wemufi. Handina angunzwa kuti nenganzi 8 months here 8 months dzemwana iye ari kumusana yakasiwa nemufi. Zuro paya taive tiri munzvimbo yemhondoro mudzimai abaya murume nebanga kusvikira abaya murume kusvikira murume afa. Paya zvakare munorangarira tiri nzvimbo yeguruve. Nhau ndiyoyo imwe chete zvakare yemurume akabayawo zvakare mudzimai wake kusvika afa iye akazopedzesera achizviuraya. Ndo nhau iri kunowo zvakare yekuti mukazvitarisai nyaya dzakangoda kufanana asi maitikiro adzo anosiyana. Ishuviro yedu yekuti zvinhu zvichagadziriswa nenguva uyezve zvichagadziriswa nemazvo. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Yeah.